Is this what these military generals are protecting? Question mark. If this madness is not stopped, muchadya nokodze zvironda vana veZimbabwe pasina iti munangagwa pasine munhu mutapa kingdom. Tsanapinda mashoko obuda panguva ino achibuda achibva from the barracks kuri kuonekwa kuti kune madevelopments nemapacking ari kuitiwa zviri kushamisa nyika yese yeZimbabwe, but the warning iri kungodzoka kune these military generals kunzi hanzi muchadya nhoko dzezvironda. Tsanapinda mashoko obuda nyika panguva ino ndobva subscriber like on the bell icon. Panguva inoi tikuona kuti kune zvigaranda vanobuda vachiposta this post after vaona this headline riri kubuda richitaurwa muThe Herald ramuri kuona robuda nyika richinzi Commander of the Zimbabwe National Army Lieutenant General Osho Tatamane presided over the handover takeover of command of 2 infantry brigade this afternoon at Kaguvi Barracks in Harare. Ongoing Commander Brigadier General Midian Ndlovu handed over to incoming Commander Colonel Chavulani Mulambo. Global developments are kuda panguva ino ari kuyachikwesheni wachinzi why are they doing so? Why are the generals accepting all these handover takeovers? Zvinonzi kubuda pachina kuti the situation haina kumira zvakanaka mumabarracks umo parinyaso kuitwa transition of power, kuti kune vanhu vasiri trusted or vasina that trust mu the leadership or mu the government or people vasina proximity to power. Panguva ino they are being removed, uchiiswa vanhu vari very very trusted vanoonekwa kunzi ava kunyange situation ikapisa they will not betray, ava kunyange zvinhu zvikamira zvakadai so we can control them. Ndo madevelopments aripo panguva ino zvanguva pachena kune munhu wese wenyika yeZimbabwe. Ndo madevelopments ndo patasvika mhuri yeZimbabwe. We do not know what is happening behind the scenes, but what we are sure of is the situation panguva ino is now very tense. Pena comment section medu dzafunguro enyu moti kudii pamusoro pechituko ichi. Subscribe or like, chat on the bell icon.